pane chiitiko chinoitika zvamuziva kuti aiwa muzora nezuro mutungamiri wenyika akanga ari paHICC aiwa pavaicelebrata innovation panoonekwa kuti pane chiitiko chinoshamisa chakaitika chasipotwa nevakomana namajairajiros zvavanyatso kuona kuti aiwa internal fights kana nhau dzemafactions kana kusaukirirana kuri kuitika kumusoro uko kwava kwechokwadi kunoonekwa kuti kune vanhu vaizikanwa kuti vanhu havanowirirana kunyange nemadeals avakaita mugore ra2017 zvava kuonekwa kuti aiwa ukama hahusisipo matais aiwa achizodambuka sanda pina mashoko anobuda nyoko pana mudumbu wa subscribe like and turn on the bell icon timira pahendo yemajairajiros anobuda nyora achiti awkward moment at HICC today where Ed Mnangagwa was attending Zimbabwe International Symposium. Chiwenga tried to give Mnangagwa a hug as a show of togetherness, but ED went for the handshake. According to an eyewitness, Opam Chinguri was left bluffed. Maybe we will see pictures. Domashmabuda tokapanapa na majaira jozo amuza kutuwa kumune opposite vanouya vachiexpose vakomana vanoramba corruption ichiitika munyika ingava ingachiitwa neve regime kana nevakomana mugovernment panapa vakuya vachiexpose aiwa matensions aripo patikuona kuti kumusoro uko kuri kudraw attention yevanhu munyika yezimbabwe vanhu sezvo vakamirira vakatarisana nesuccession vari kuona kuti aiwa zviitiko zviri kuitika zvinatsoratidza kuti aiwa mabhuru ari kumusoro uko achawirana kwangwani kutungana koga nekusatrustana nekubetrayana tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko chiri chiripotwa panapa majairajiros achiti aiwa chakaitika paHICC muzora nezuro tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi abvina kume section medu sana subscribe like and turn on the bell icon.